ende mama mushonga yamutange manyumwa na manager wekubhengi ikoko ukutaurirai ane bhegi munofane mari pindai ndasawira kani mama icho ndakasvitara kwokufitwa wakuziya dzedhorobha idzi karafa hausi kuona uyelo here aiwa budai maita muteti ndiri bhosa wira wadi wakasitaura navo here titi hanzibo vakabvuma usani mwana ndia aiwa dhorobha kudi vanhu vakamboramba vakati mwana wako anonetsa ndomuita sei saka twakasobvuma autochinda mwati saka pachandika kutotikurumidze kugadzira ninda kutogadzira mangwana makusensenti ufana kubata bhazi ra4 o'clock unozviziva kuti kunonetsa transport aiwa chichanganibek achiti unotouya tisamona baby this is Harare unotorwa ukakandwa paindaneti kunzi rombe dzvuku intaneti hausi mafoni don't worry ai don't wandei ukurumidza unorongedza tibude zvedu aishi asawira ukunorira uri kunopisa ona rombe rakwe asikana nako kabhurukwa kescotch pakashata ndepapi konaidedi shuga kupiko ibhiza ira usi kuzvionere rakanyatsobuda kwenini siyana naineni nyatsomudza sawira tell him nyatsomudza mudze munhu asikagonochengeta mwana nani imi mundisiye baba imi ndisiyei umudze sawira nyatsomudza iwe mudze kuHarare kune varume sawira usanyepera mudze sawira mudze ai ndisiye ndambotaura nemi handei sawira siyana nainayo siyana naye rombo ndikuno kutsvagira mhene dzine ma4x4 chii chinenge ngozi kweko Murungu blashuga baba chimbomira izvi barizeva chichaiti jenafa tafirwa nani apanafa kana apanafa tafirwa nani taurenya yenyu mukoma usandivharidzire nditaure bhirapa waya mwana wamamoyo vamamoyo vedu vemakuhwa kamwana kaenda kakaona maninga auya kuzotora graduates kuenda kuHarare ndo pane nyaya yachigumirayi auya kuzotora graduates kuenda naye kuHarare kana ndiwo imimi makatadza kana kuchengeta ndebvu mungazokwanisa kuchengeta mhuri kuchengeta mhuri kwekudiko handisi kuchengeta mhuri here but ndine plani blashuka imimi manje plani plani yei kweya unotaurewo iwe wakatadzota plani kudhara uda kuzotaura aichizwa manje plani imimi kapanapa uchibva panapa muchirongedza bhegi muenda kuHarare kana munoita kana tokupusha zvingoro kana kuita matanyera moita mari ende muchingoenda koko memavakadukumundarbosutorimo aiwa kauyu matoileti zvikudaidai soka mukoma wangu chii isusu mainda ukuka mimi mwana uko memaizi kumuona plus mukumatangota zvine mari zingaiti ndine mari zingaiti ndinenge ndakuonana naye ende mimi mainda ukuka isusu wana uye kuya unaye kuHarare mbonyarara kaniwe mbonyarara blashuga kumainda ikoko kakuHarare imimi tuchiwana kuyeko kuzoda kuuya kuHarare haazokufudza mombe asi unenge une damewo unenge une damewo
yekuharare ka aiwa ende madzi emari munayo totozoni makaita ka wakutaura isu totanga uyo kuzoti wakutaura ka taenda kuharare zvikunozokudza mope azokumakura wapodza moyo wangu iwe wapodza moyo chimbotenga tidzikisire chimbotenga aiwa ndinotenga ndinotenga tenga idzikisire saka wati ndoenda kuharare ndonoita wati anonzani matanyera kana kupisha zvingoro zvine mari ngoro idzodzo dzamunosvika dzati tifamba nadzo kuba ikoko dzadzo kufamba vadaiso wati anonzi matanyera nezvingoro chimbonyarara kana chimbonzwa zvamatanyera zvekutaurwa tienda kumbo uyu makasvika ukuka kupusha zvingoro michoita mari ndotoita mari tengesa kana uko handiti wati manze mari ndinayo zvakanakira harare manje kurisi kusangana naye kauko harare handiti mutauni pajoina apapa ndopavanoshi